Tony nditori kanyanzvi. Kutoshamisika na Doreen. Sure. All right. Tichenda mberi nenyaya yemuchongoyo. Kwazwai mhuri yeZimbabwe. Zita rangu semazuva ese ndinonzi Uncle Saint, Sekuru Saint. Chanzvadzi chamai venyu ndichiti kuri sei kwese kwamuri. Today I'm here in MUTARE. Patiri kuita maepisodes akasiyana-siyana atiri kuita nevechidiki pachirongwa chedu chatiri kuti Youth Spotlight. Chii chinombonzi Youth Spotlight? Tiri kutora vechidiki vane zvavari kuita, zvavanogona, zvavanoziva, tichivapa mukana wekukurukura navo kuti munge muri munovazivawo kunze. Asi chekutanga, kana uri kutiona paYouTube channel yakanzi Saint TV, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time you upload a video you'll be notified. Also don't forget to follow us on our Facebook page rakanzi Saint TV, zvakare nepa Youth Spotlight Facebook page redu. Ipapo unogona kunoona zvakasiyana-siyana zvemama programs atinoita. Nhasi ndagara nemusikana wandinaye, musikana wechidiki, musikana achangotangawo zveacting. Watoda kutinge tinombokurukura naye, timbonzwawo rwendo rwake kuti akazvifunga sei, chii chakaita kuti ange ari anopinda munyaya dzezvemutambo. Mwanasikana, wakadii zvako? Tinofara kana muchifarawo. Aiwa, ndiri nani. Chekutanga wangada kutanga kuziva zita rako kuti unonzani uye une makore mangani pamwe nekuva kukwazisa mhuri yeZimbabwe? Makasimbere mhuri yeZimbabwe. Zita rangu ndinonzi Doreen Gondo. Ndine 21 years. Alright. Zvekuekta wakazvitanga rini? Zvakatanga zvekuekta here kana kuti pane zvimwe zvakatangira zvimwe? Tongoti zvakatanga zvingori zvekungotamba-tambawo. Kozi ndaingofarira kutamba ndisingazivi kuti ndinotogonawo kuekta. Kutamba sei? Alright. Tomboti kuchikoro ndaingotamba traditional dance. Waiva mumadance. Sakura kuti alright, ngatimbodzokera kumadance ikoko. Kura kuti zvekutamba unotozvikwanisa? Ndinotozvikwanisa. Serious? Alright, sa watanga netraditional dance uri kuchikoro? Traditional dance. Ndaitoifarira zvisingaiti. Ndazokurawo kwakabva kwauya amapiano. Alright. Tobva tambomira kumapiano ikoko tichimafarira. Ndati tambe kumapiano tobva tambozama zvekuekta. Titoni nditori kanyanzvi. Alright. Wazaiwa ndazvoona kuti ndinotoekta. No, I like the confidence. But ngadzokere pakumadance, muri kuchikoro, waiva grade ani pawaitanga zveku-traditional dance? Traditional dance ndakatanga ndiri grade 3. Alright. Tichitoenda mberi nenyaya yekuti taitowina. Alright. Tichienda mberi nenyaya yemuchongoyo. Waitotamba muchongoyo zvekudaro? Chikoro chainzi chichi? Painzi paGomba Primary School. Alright, chiri muno maMutare. Uchizobva kuhigh school, kusekondari wazonotamba futi here kana? Kusekondari handinozotamba. Alright. Ipapo pandaitotamba muchongoyo pacho, ndaitamba futi nemadrama duets. Alright. Ndichisanganisa, ndichibhalanzisa zviri 2. Alright. But zvanga zvisingakuaffect here academically? Zvanga zvisingandi-affect. Alright. Zvechikoro zvaitoitwa futi, zvekuita madrama duets and muchongoyo zvichiitwa futi? Kana tapanguva yechikoro taitawo zvechikoro, takumuchongoyo topfichukawo inenge iri nguva yemuchongoyo, zvemadramizi ndizvo futi. Alright. Wazoenda kuhigh school. Kuhigh school wanga wakuita chii? Kuhigh school handinozotamba hangu. Kozi panga pasingatambwi traditional yacho iyoyo. Traditional dance. Yakaperera kuprimary. Alright. Ko mapiano azouya, wanga uri kuchikoro here kana kuti wanga watobva kuchikoro? Ndandiri kuchikoro futi. Ndazobva futi kuchikoro. Tobva tangokontinya nawo. Sapo waitamba kupi, kumba kana kuti manga mane kagroup kenyu? Because tiri kuona vechidiki mazuva ano vane tumagroups twautokutamba. Kagroup kanga kari kekumba. Inini nema-little sisters angu. Alright. Vangani? Tochibatanidza netuma-cousins. Tanga tiri 5 girls. Wese vanotozvidawo zvemapiano zvacho.
Serious? Saka maitotamba muchito practice? Tichito practice. Kana kuti nanhasi muchiri kutodaro? Nanhasi handichanyanya hangu kudaro. Cause iwo ari kwawo ini ndiri kwangu. Alright. Pamwepo. Alright. Ehe. Handei toda kuti tikurumidze tasvika panyaya dzeacting. Paacting chii chakazoitika? Paacting ndakangosangana napregnant boy. Ndosangana napregnant boy. Kobva atondiudza taingotaurawo nyaya semafriends. Kobva atondiudza zvaanotoita chichi ini ndinozodai zvakazodai. Ndobva ndatonakirwawo nazvo. Ndobva ndati tinozomboenda tese, tobva tatoenda tese. Kotosangana nachiwa kwatonoti zviri kutonakidza. Ini kwakutozamawo kwakutogona. Ndobva ndatotanga kutoita zvemaskits ndichitokandawo paTikTok. Ndichitoita nditoni vanhu vari kutofara nazvo, vamwe vari kunakirwa, vamwe vari kuseka cause vanhu vanga vasingandizivi nenyaya idzodzo dzekuacta, dzekuti ndogona kuacta. Vamwe vachitobvunza ndidhorini ero. Ndototi ndiye chaiye chaiye. Kazo hatizivi Doreen akadaro. Kati Alright. So Doreen iwewe wakuacta uri kutanga kupinda mune zveacting. Vanhu havana kukuataka here because I know kuti sezvauri kutotaura kutoti pane vanga vasingazive, hakuna kuita vanga vasingazvigamuchire vaiva padhuze newo. Vanga vasingashayiki. Watoripo vanga vasingazvigamuchiri. Vamwe vachiti siyana nazvo izvo zvemaskits. Ndikati zvemaskits chi handisiyani nazvo nokuti inini wacho zviri kutondinakirawo. Pandakatangoita tumavidheos itwoto maskits iwawo ndobva ndatotaridzirawo mudhara wangu nditoni wari kutosekerera, wari kutonakirwa nazvo. Ndobva ndataridzirawo gogo wangu wari kutonakirwa. Ndikati saka regai nditozviite nokuti iwo wari kutonakirwa. Saka ivavo ndo vanhu vavavo waridhi nawo. Alright. So pavakanga approve wakabva wati ndikatoti zvatoita. Alright. Wataura zvekuti wakazomboita maskits kana kuti unotoita maskits nana Achiwa? Takutoita maskits nana Achiwa. Tichiona tinokuonai muchimboita maskits navo. Patazvioneke manje kuti zvoni ava masenior stereki imimo muchiri majunior. Makakurumidza kuadjusta sei kuacta nemabig brands akadai? Nenyaya yekuti alright, ndakatongokurumidzawo kuchangamuka mazviri. Ndakatongokasikawo kuti ndinotoita kunga munhu akabvira nazvo kare. But ndakabva kuzvitanga manje nekuti nenyaya yekuchangamuka iyoyo. Alright. Zvichidaro wapinda zvekuacta, watangawo mapeji ako awangaonawo manumbers akatangawo kuita sei? Zvakatotangawo kukwira. Akakwira zvisingamboiti. Zvona ndisingatombotarisiri. Ndikatoti ndidhorini here uyu. Wotoshamisikawo naye Doreen? Kutoshamisika naDoreen. Handiti. So waunoti number one fan yako ndiani? Pafamily of course vanhu vari padhuze nevo. Munhu anokufara maskits ako stereki ndiani? Nditaure one. Vakawanda ndianani handiti? Pane watinoti Lisa. Toita watinoti chii chako Lisa? Lisa toti mwana watetangu. Iye ndiye anototi Doreen rambochitodaro zviri kutoita chichi, anotondikwiridzirawo. Then pane anonzi Rukudzo. Ndiye futi anoramba achingondidaro futi. Neanonzi Dino. Takangokurawo kumaraini kwedu tese ikoko. Vanoramba vachikutokurudzira. Perfect. Ukuri kunzi wapiwa mukana wekucollaborata kana kuti wekushanda nemamwe maactors kunzo. Ndiani vari kuda kuzoshanda nawo kumberi? I know wakashanda nana pregnant boy, wakashanda nana Maikuru, Maichiwa. Vamwe ndiani vari kushuva kuzosangana nawo? Mandiri kushuva kuzosangana nawo. Mama Vita kambosangana nawo, but atino actor yedu. But ndongoshuva futi. Maikuru. Uyai panapa. Zvaizvozvo. Maikuru vanogona kutibatsira. Ndoda kuti mubve matoigadzirisa aditi. Maikuru.
Alright, chiwa. Mwana anofana kumboita namama vinemi. Garai maigadziri. Gara anotoekta nawo. Asati zvaizvozvo asati. Muri kuita nawo rini? Kuekta machangova. Ukatona watopinda. Kutosvika patiri kutoekta. Iwe utoripo tatoekta tese. Alright. Yeah. Ndiyo acting. Pane zvatauro here nemuruma. Zvinotaura chokwadi. Ukaona kutosvike panapo. Watoekta. Alright. Muri ipapo. Wati umwe ndiani mama V obvious muchaekta mese. Umwe ndiani waruda kuzomboita naye. Ivava vanokuita kuti usangane na anyone in Zimbabwe are into acting. Muda ndisangane nani? Iwewe unodana. Izvezvi zvangu handisati ndaziya hangu. So far ndivava nana mama V. Wao uchiri kuda kushanda nawo. Ndiwawo chaiwo. Bhaya zvenyu. Bhaya nchakudei. Because nyaya dziri panapa onaika. Chandozwa ndechoti anduri kuvaona ivava. Ivava can connect you to anyone. Any collaboration. Ndosaka ndavadana. Ndikati zvavari panapa vagare vaidi vaigadzirisa vaipedza. Alright, zvichidaro. Unonzwa sei uchiekta nevanhu vane mazita makuru kare? Paunofamba paipai, mutaoni vanhu vako kurecognize here kana kuti zviri kufamba sei? Vamwe vanhu vakundirecognize but ndinotofilawo kunga ndatoceleb. Alright. Yeah. But handizoganza hangu. Wauzoganza hako. Cause ndikazoganza maybe mafans angu hawazonakire nazvo. Iwo but zviri kutokuitira ande tiri kutoona support from outside ezo iri kukusimudzira. Zviri kundiitira. Anditi. So guys ndofunga muri kungozvinzwira nhasi patiri kutaura naye Doreen. Doreen ndofunga mamuziva achiekta namaikuru but nhasi tinaye panapa. Watambotirega timbouya kuno kwaMutare tizokurukura naye tiri paprogram yenyu Spotlight anditi pano pamwe chete neSaint TV. Chekupedzisira unogona kumbondiitira kaskiteri tisati ndabva panapa. Ndinokwanisa For the sake yeava vanogona vasati vakambokuona uchiekta, ndichazokupa mukana blessing andi zvinoita omboita kaskit kamuchaita henyu makagara panapa mene kuti uchaita nani anditi ndo chandichada kuti upedzisire nacho but chivaudza kuti unowanikwa papi vanonokufollowa papi nepapi. Inini ndinonyanya kuwanikwa paTikTok. Vanonyanya kundiwana paTikTok. Alright. Ndo pandimboshandira ndiri. Pakanzi Doreen. Vanosicho chiti Doreen. Alright. DORYN. Alright. Kana kuti D-Ego. Alright. So guys, let's go and follow Doreen timusupport mwanasikana. Zvinge zvinofamba zvakanaka. Ndiani uri kuda panapa? Kuti ndiite skit naye. Maikuru. Maikuru hanzi uyai. Chitouya atokumirira ichi. Kamera iri kurola usamire pi. Arundishi. Uya kunofanira. Ndobdare. Ndinichiwa. Ndinichiwa. Zvamunotofitwa nematrausi. Vero tazokufita sei. Ajere kuonezve makapfeka tumatendeti twenyu tuya nemakeza. Chiwa murume. Murume. Iyo icharacter zvimwe inonga yazochinja. Zviro zvacho. Chinyi. Kutoita kajaya wena. Sure. Unochaisa zviro. So guys ndofunga mangozvonoti vanotoremerwa ndo vakuru vakatanga mutambo wachona. Doreen, thank you very much anditi. I wish you good luck murwendo rwako rwemaskits uite zvombe anditi. Alright, so zita rangu semazuva ese ndinonzi angu Saint, the only Zim uncle panapa Spotlight tiri kuno kwaMutare Manicaland kumakomoyo capital yemuprovince muno. For now tichiti it's much love and God bless you.